Ichokwadi, ichokwadi, mhuri yeZimbabwe. Ho! Kungobvunza, kungobvunzira wasanguchira. Ra! Chokwadi chiripo, mhuri yeZimbabwe, ndechekuti kana makateerera, muri mukati mekufamba nenhefenyuro, Yeah. muri mukati mekufamba nechimuti. Zimbabwe, zvamuri kunzwa, muri kutsunzura, nhefenyuro iri kufamba nechimuti. Ndati vari kuita kupfapfaidza, kuita kutendemura, kuita kutsunzura. Zimbabwe, zvandiri kuona pano, ndiri kuona nyasha dzedenga. Murume wandiri kuona pano, ndinoti akasimba. Kana ndichiti akasimba, ndinoreva akasimba chikonzero, akasimba. Saka zvaakasimba, ndinoti akasimba headway hened. Ah, baba Isabel. Baba Pati. Maponya. Ndaponya sei? Sei? Mazwingirira. Ndakagara. Ndakakuudzai, kana muchitaura nezvangu kuZimbabwe, vaudzei kuti muri kuona Monya repaKanyemba border post alongside Monya repaGokwe keda munhu akatsuka kuti svi po rikiti bvu ayaya ayaya Yaya, hapana chidhindo. Panoda chidhindo, hapana chidhindo, Joshua. Hapana chidhindo, panoda chidhindo, hapana chidhindo, Joshua. Hapana chidhindo, panoda chidhindo, hapana chidhindo, Joshua. Po rikiti bvu. Nhasi makabatireiko mhuri yeZimbabwe? Ichokwadi, mhuri yeZimbabwe, rikandikopa kuti nachiti mamukaseiko matima navose enyika ino. Ndinoziva kwamuri, mhuri yeZimbabwe, makabata chimuti, munongati mekufamba nacho, makamirira, muri mukati mechirongwa Bhozhokora segment part 1. Ndapinda, ndiri mukati mekutsudzura, mukati mekurwa zviri kuitika matima navose enyika ino. Zimbabwe, rikanditi izvo nhasi uno ndine nyaya, mhuri yeZimbabwe. Ndine update yemwana wekwaMutoko, mwana akanga aenda kuchikoro asina kudzoka pamba. Mwana akashayikwa, kukazoonekwa murume akakatakura bhegi remwana mudiki kusana. Vanhu vakatevera, kusanganisira varume vemamututubike, vakatevera, vakanobata munhu. Asi mwana uyu akazosvika pakutsvagwa, akaonekwa ari pasi pemamwe makwenzi, imwe miti, akasungwa netambo kuita mbira dzakondo. Mwana uyu akazowanikwa, akaendeswa kumapurisa. Murume akabatwa kusvika ataura kuti izvo ndine munhu andituma anonzi Nengi. Nengi wacho akakamutuma akabatwa ari munhu wepanext door wepamba pakanga pabiwa mwana. Daniel Roshiwiri Benefo wakachiwemba kemenikasha. Ra pfopfopfokia. Nyaya, ndine update yayo. Ndine nyaya, mhuri yeZimbabwe, yandiri kutaura panapa, yatsano kana kuti murume kana kuti tsano vana sisi. Akaroorwa, aroorwa kudaro, aenda kumurume wake. Hanzvadzi yakatevera kunorova sisi wayo kumba kwemukwasha pamba batezvaro kuti inini amai Isabel ndinavo kumba. Hanzvadzi yavo yobva kumba kwayakaroora, kwairi kutogarawo, kuuya kumba kwangu kuzorova mai Isabel pamba pangu. Chikonzero ndechei? Chiripo, mukoma KB. Ndine nyaya yepaKosi Gabela, Antananarivo, Madagascar, Borrowdale West, yemusikana akatanga kusenderwa mameseji nemumwe mukadzi achinzi, "Uya pano, ndoda kutaura newe, famba wakadai, so wakapfeka zvipi." Achisvika zvikanzi, "Yes, unodanana nemurume wangu." Akarohwa kusvika pakuiswa mhiripiri kwakavanzika. Hei, iHatcliffe iyi. IHatcliffe. Pakaipa. Ichokwadi, mhuri yeZimbabwe, ndikabva ndatanga ndapinda mukati meZimbabwe paka.